Ini ndonzi Chinemeni semazuva ose. Ndiri kuuyavo ndine maonero angu anombondirwadza. Maonero angu ndeekuti dambudziko ratinaro muZimbabwe, dambudziko guru rakanyanya kukura muZimbabwe, iami yedu. Ami yedu ndo dambudziko hombe rakanyanyisisa, handizi kuti ndingaritsanangura sei. As much ndichivenga ZANU-PF, but ZANU-PF is better than our army. In this way, ndoyandoda kuti nditaure kuti dai army yanga ichimirira nyika, isingamiriri mapati, ichimirira nyika, nhasi nyika yedu ingadai isingambosvika pairi apa. Comrade Chiwenga vachibvisa Mugabe vari kutaura kuti we have observed the abuse of the constitution by the administration, which was very fair and good. Zvavakataura izvozvo, but vakazozviona izvozvo rini nokuti constitution yakanga yagara yaabuswa long time. The constitution yakatanga kuabuswa nguva refu, army yedu yakanyarara ichizviona. Probably it was benefiting from the abuse. The problem yakanetsa iri kunetsa muZimbabwe ndeyekuti we have the nationalists, we have the combatant, that is the army yakarwisa nyika. We have the povo, citizens. Right, nationalists ndo vakauya neidea, ndo vakaita misangano, ndo vaisosa all material help dzataida kuti nyika ihwiniwe, vachifamba vachibuda communication management yacho nationalists edu iwaya, vana Joshua Nkomo, vana Mugabe, vana ivo vana Chitepo, vese vana Tongogara. Tongogara was a combatant anyway, right? Army inongori a wing inomirira to defend or attack my enemies estate. Saka dambudziko rakazoitika nderekuti nyika yahwiniwa, nationalists akatanga manje kuchitarisana pamaparties avo ari two, tanga tine ZANU neZAPU. Saka nationalists zvaakaita ipapapa nekuda kwoumbimbi-ndoga vakachitanga kutarisa kuti ZANU tisitahwina. ZAPU ndiyo yakatanga nenyaya the-struggle of Zimbabwe. ZANU ikasplita ichibva muZAPU. ZANU yahwina manje. Chinhu chayakatanga kunyanya kuita pakuhwina kwayo, yakatanga kutsvaka nzira yekuzvidzivirira, to consolidate its power instead of focusing nokudevelopa nyika. Vakatanga kuzvidzivirira kuti tirege kubva vaine that idea ye one party state yanga iri yekuChina kwavakabva nako. So by so doing, ndobva yaincorporata iya the liberation arm yema combatants, kuvapinza nationalist kuti combatants adzivirire nationalist, kuti nationalist asazoatakwe, asazobviswe zvisati zvirizvo. Saka instead yekuti army nokuti vahwina
vanouya vobatanidza army yanga iri yaSmith, yanga iri yeZipra, yanga iri yeZanla, dzobatana ari matatu kudaro. Asi dzabatana ari matatu army yacho yakanyanya kuconsidwa, ikanyanya kupiwa much room yokupinda mumanationalist ndiyo Zanla, nokuti ZANU yanga yawina. ZAPU yakanorasiswa kushoma vashoma vakatorwa veZAPU vachiiswa imomo. Saka motongoona kuti kutanga kwazvo so hazvina kutanga zvine kuvimbana kwakanyatsonaka. Ndomba yapinzwa, saka army ndomba yamira ichidzivirira manationalist. And these nationalists kupinda kwavakaita, the idea yokudevelopa nyika, the idea yokubatanidza vanhu, the idea yokuzadzisa mamanifesto avo avanga vainawo vachibva kuhondo yakabva yaraswa. Vakave the idea to protect themselves and to enrich themselves. Nokuti kubva Zimbabwe ichihwinika kusvika iye zvino mukatarisa kuti development yakaitwa ndeipi, hakuna. Maroads mashoma akangoiswa tara mashoma, the rest of the roads dzanga dziri dzenguva yaSmith. So maarmy yakaitwa incorporated kuma-nationalist uku kuti iprotect the needs dzema-nationalist kuti vasangobviswe. Army ichibva yabvuma yakaiswa mumapockets, ichibva yabvuma ndimo mairi imomo. Nanhasi hatisati taiona kuti yabuda, haisati yabuda iri imomo. So vanhu, the powerful, ma-citizens, during the struggle takadziswa kunzi kana tahwina nyika muchange muri free, muchavhota wamunoda kuisa, wamunoda kubvisa, wamunoda. Ndo tarisiro yakave nevanhu vese kuti ndo zvakarwirwa izvi. Munguva yekuti ichivhotwa zviya zvaitaitaurirwa nethe same army iyo ichirwa ichiti kana matasununguka ndo zvamuchaita izvi. Hazvizvo zvakaitika. The same army yachona iyo nguva yema-elections yaitobuda ichitonorova ichithreatena vanhu to force people kuti voterai apa, nekuti is being used nema-nationalist. So this is where our problem is. Army yabvuma kushandiswa nema-nationalist vashoma ivava kusafisa vanhu vese, kusafisa nyika yese, including vana vavo vemasoja vari kusafa nekuda kwema-nationalist. Saka army is now an army yakatorwa nema-nationalist vakaisa mupocket mavo, yakushandira ma-nationalist, haichashandiri nyika sezvayakanga ichipromisa panguva yehondo. Ndiro dambudziko ratinaro kuarmy uku. Right. Army yabvisa Mugabe. The question ndekuti yabvisire chiMugabe nekuti vanhu vakaramba Mugabe, they rejected Mugabe and ZANU-PF in 2008. Tingatoti kubva pa 2000 ZANU-PF kusvika right now hainambohwina ma-elections ose, haifi yakahwina. But because of army vari kungoramba varimo vachitonga saizvozvo. 2008 vanhu they completely showed kuti hatichakudi, and the army knew about this. But yakaramba yakaoppressa the masses of Zimbabwe. Masses, ma-citizens akaoppresswa ne-army, not nema-nationalist. Ma-nationalist haamboti dambudziko kutoti kana akanga anetsa army isingapindiri topinda mustreet neshamu one day kurova chaizvo kusvika vadzikama. But the problem is the army. Is kuprotect ma-citizens, is protecting ma-nationalists. Dzimba dzema-nationalist ndo dziri kuprotectwa ne-army yedu. And the Zimbabwe will never be free as long army ichiprotecta ma-nationalists. So the problem yedu munyika medu i-army. Tiri muno muSouth Africa izvezvizvi.
Tinovona time ema-elections EFF, DA, ichichi varungu chaichai vakagara vetebho apa vachitengerana vachidini vachito musi wema-elections. Army hamumboione ichivhundusira kana ani nani because it's apolitically yakamirira nyika. Ndo the difference yatinayo muno muZimbabwe nemuAfrica mese. So dai tanga tagona kunzwisisa nokuziva nayo army yacho yaziva kuti juti rayo basa rayo nderei chairo. Dai anga ichiziva kuti inofanirwa kuprotecta nyika yambozosvika pairi apa mhani nhasi Zimbabwe. It is in this deep shit because of the army, not because Yana Mnangagwa, not because Yana Mugabe, because of army. No patira panas. Kuti tambure titize nyika titese is because of army. Right. Mazobvisa imimi kuti takubvisa Mugabe. Makuda kubvisa mega imimi kubvisa Mugabe. Vanhu vakamubvisa mukarambadzidza kuti vanhu vasamubvise, makuzomubvisa imimi mega. Kureva kuti zvinodiwa navanhu hamudi imimi, moita zvenyu zvamunoda. Ende kuti mumirire vanhu, don't ever say kuti Zimbabwe National Army. That word soka it's an abuse kwatiri vanhu chaiko. It should be ZANU National Army, not Zimbabwe National Army, because you went twice in the city of Harare, Muscat. Mukapfura vanhu akafa muchiuraira kuprotecta nationalists. So army have a problem. After removing Mugabe, instead of returning the country kuvanhu, imi muchiprotecta vanhu, your duty is to protect the country. When we say the country, vanhu vari munyika imomo nemaresources ayo. But you went on imposing dambudziko ratinaro nhasi dambudzo iri ramazoona kuti radzokera futi nekwamuri kuamira kuurairai vakuru venyu. So you are the problem. Muri kuprotecta nationalists asina kana ina idea to yokuseva the entire nation of Zimbabwe, but varingofunga zvavo zvedzimba dzavo. Mugabe ane mapurazi mangai? And what happened in mapurazi achona mamubvisa? Did you take it? Did you take them? Munofanirwa kutora mapurazi mupa vanhu vasina mapurazi, muvasiyirawo kana rimwe chete kana maviri, then it's fair. But you kept quiet. Moisa dambudzo, nhasi taramone dambudzo uya zvaita zvezukuru vana mbuya vana gogo vakuwasha chini ndo vaiswa muhurumende ndo vakudini. Nhasi imi makuzoona zvedambudziko. Ende iye zvino kana mukada kuti nyika iyo inake, kunzi nyika iyo yedu inake iyerere uchi nemukaka, kanyika kadiki but kari compressed very much with the wealth of this Africa. But kari kanyiwa nokukanganiswa nokuvurawa nekuda kwearmy yedu. And the army yedu inotaura kuti inoprotecta the constitution. And this was kuti iri kutaurira vanhu madhanda yedu akaita sei nokuti the constitution has been abused kubva kudhara. Vanhu vari kuiswa majere 2 years 3 years vasina kutongwa, vopinda makotsi voonekwa kunzi havana mhosva. Imi muchitaura kuti muri kuprotecta nyika. What kind of protection yamuri kuita? Vanhu manationalist iwaya achisunga vanhu vasina mhosva vachienda majere vachitambura vanhu vachiabductwa vanhu vachiurawa vanhu vachiita. Murimo imi munofanirwa kudzivirira nyika. Murimo imi munofanirwa kudzivirira and to bring peace munyika. Saka what kind of an army is it yatinayo chokwadi munyika yeZimbabwe? What kind of an army yatinayo? Ndiri kutonetseka ini. Ndovenga zvangu ZANU-PF, but at this moment ndatoona kuti the army is the major big problem munyika medu. Ndo yastisafisa kusvika patiri nhasi titize nyika yedu is because of you army. Constitution haitenderi vanhu kuti vaabductwe, haitenderi vanhu kuti vapinzwe majere vasina mhosva.
imi makangozvitarisa muri kuzviona zviri kuitika, zvimwe hazvichatombodi kana mabinoculars kuti mutare kana bofu riri kutozviona. Ami muripo, you say you are the custodian of the constitution. What custodians? Muri kutarisa vanani? I don't understand. Ndinotozwa kutotemeseka musoro kuti I need someone to explain to me this thing kuti ndinyatsogutsikana. Right, tobva ipapo. Army, imimi army. You are the one who controls ZEC. Vanhu vese kuzeki vaiva maofficials ariko, they are the stooges. Pana zvavanomboita. Army, you are there, you are controlling ZEC. Munangagwandia kuda tombotanga kukubvisa ikoko army ndombaisa fast, and you know very well muri ikoko kuti ndo zviri kuitika. But what are you saying? Constitution yedu ndo zvinotaura here kuti inofanirwa kukontrolwa nearmy. Constitution yedu ndo zvinotaura here kuti inofanirwa kukontrolwa neFAS. And if you still say you are the custodian of the constitution, what are all these things doing murimo? Musati bate kumeso mani ami yacho kana musingatidi maZimbabwe nichongoti pfurai tese musare muchirarama yenyu muchiita zvamunoda meka. Asi kana it is the truth kuti value yenyu your duty yenyu is to protect the people of Zimbabwe. Go back to the constitution, the real actual, not to brainwash us, not kuti nyepera zvamuri kuita izvi. Matirwadzisa zvingaite ami matirwadzisa ende mati paurombo hwatisati takambopungwana. Ami yaSmith yanga is better, was far much better than you guys. Ami yaSmith was far much better, yanga isingaharasi vanhu, yanga isingangorovi, yakatozotanga kutambudza vanhu nguva yehondo. Pasina hondo isusu tese tasingatombo kana tichitongotya mapurisa tiri kure zvedu, asi vasinenye isu kana vasingamboshungurudzi vanhu. When we talk of captured functions of the government, the army was the first arm of the government to be captured by ZANU-PF. And you are completely captured more than the judicial army. Because the judicial kuti itoita zvinhu zvairi kuita izvozvi iri kuzviita scaring you army. Nokuti kana ikasatya imi masoja, the judicial, it can stand faith. But because when you are sent to kunorova vanhu, munorova nekurepa nokuita zvimwe zvinhu munyika menyu mamunofanirwa kudzivirira vanhu, aini zvinondirwadza. And then right now muri kutuka makuti judicial yatoita nekuda kwenyu imimi. Dei imimi musina kumbotendera zvinhu zvakadaro, judicial yaimbosvika payave nhasi. Kana mapurisa ose iwayo haimbosvika paave nhasi. Because you are the first captured function arm of the government. You are captured. Because suffering yatinaro nemunhu aripo nhasi ndimakamugadzika kuti gadzikira kuti uyu torai dambudziko iri, maZimbabweans torai dambudziko iri, kubva taritora tisingadi. 2016 tikariramba mukatiuraya muHarare. 2018 mukatiuraya, mukauraya vanhu nedambudziko renyu ramakatiisirero. So you are the problem. Musambocheme zvimwe zvinhu kana nyange mayunifomu enyu abvaruka, nyange shangu dzenyu dzadambuka, you are the cause of it. Imimi army problem, right? Andichanzwisisi, what is your duty? Is it to protect the nationalists or to protect the country, entire country? Can you come up, please, army, and explain this to the nation of Zimbabwe? We want to know now
tichiziva kuti ende mutitaurire kuti toita ma-elections here kana kuti kwete, because kuenda kuma-elections you know very well kuti ma-elections haazi kushanda. Imi army muri kuzviziva, and you are the one who is causing kuti asashande. If you want them to work, muchititaurira kuti chiendai tochita kana kuti tichisainirana pasi nema-citizens of Zimbabwe nemi-army kuti ndozo tawirirana zvakati tochifamba tiri musame way, nokuti besides that nanhasi so we are not in the same way. We don't click, we don't understand, we don't see you. Vanhu vadaizonzi vapinde mustreet havana kutya mapurisa hatyisi mustreet. Imi army imi munotyisa, nekuti you have been used from the starting day kusvika nhasi uno. You are a problem. Zvino muri kutaura kuti munochengetedza constitution yedu, constitution yenyika. Zimbabwe nhasi kutaura chokwadi ichochi chandinoda kukutaurira ichochi. Zimbabwe yatokolonizwa nemachina. Tiri kuuya tusina kana pfuti, tusina kana chinyi, tosvika todzinga munhu mumunda yababa vake yoma akarima for years and years, odzingwa imomo, chochera maminerals imomo. Imi muripo muchizviona. Toita zvimacompanies zvato zvinoita munyika imomo zvoemploya mazimbabwe zvichatonga. Kana muzimbabwe akachema kuti iwe uri kundishandisa usi kundibhadhara, okikwa nekarati kana kupfurwa nepfuti. Imi muripo ende muri kuzviziva, muri kuzvinzwa nemakoti zviri kutaurwa izvozvo. Imi army murimo, nyika yenyu yamunoti ndo yatiri kuchengeta, tiri kuichengeta. Tobo mangoe makomba ega makoma tsemurwa chinyi. Murimo army murimo, nyika yenyu ichiitwa zvinhu zvakadaro. What kind of constitution are you yamuri kuchengeta imi? Vanhu vapi vamuri kuchengeta imi vachidzingwa muminda yavo, vachidzingwa munzvimbo dzavo, vachishandiswa China chingoluta maminerals kubva makuseni nepakati peusiku muchitobatsira kutochengetedza zvimachina zvatona kutozvigaidha kuti zvinde nemaminerals ediwo. What kind of an army are you? This is a question yandiri kuda kuvhunza. Inini ndarwadziwa nemini as much ndichivenga hangu ZANU-PF, but army, you are the cause. You are the cause of all this predicament that the Zimbabweans are facing. Please, can you come up openly and tell us who are you and what are your duties? What are the relationship between you, army, and the people of Zimbabwe? What is the difference between you, Zimbabwean army, and the South African army? What is the special about yourself? Titaurire utinzwisise ende kuitira kuti mangwana tirege kutaura tichikushorai, uyezve kuitira kuti mangwana tirege kukurudzira vana vedu kuti vanorejesa kunovhota kana kuti tirege kuenda tichirega kunovhota, nekuti kuvhota kwedu imimi ndimi munorambidza vanhu their rights. Nezvinhu zvabuda imomo ndimi munorambidza imimi ani. So please tell us. Ndinokumbira kana pane vakuru vemasoja mutitaurire, tiri kuda kuziva chinhu ichi. Ndarwadziwa kusvika pakupedzisira and I hate iye zvino masoja kudarika vamwe vanhu vese. I don't know how are you going to correct this, but soldier, to the eyes of the Zimbabweans, you are the cause of our nyika yedu kuti pwanyike ife zvakadai, iore vanhu vatize, vanhu vaite sevapinde mumajere, vari mumajere, kusanya vana muhlanga vari mumujere, is because of you army. Imi